Then the woman returned. Elisha said to her, as she stood by the door, next year, at this time, you will be holding a son in your arms. No, my Lord, she cried. Oh, men of God, do not deceive me and get my hopes up like that. But sure enough, the woman became pregnant. At the time following the year, she had a son, just as Elisha said. Wakatendeka mchana wenyasha mwana masimba ose. Naungana kuti tizbei rinotisimbisa nekutigonesa nekutitsura. Nyasha tiwanzwe tigone kurinzwa nekulirarama muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Amen. Tinotenda Mwari zvikuru kugemera apa. Tsamba yadaverenga ine chekuita nevamwe amai vakava nemuono kana kuti vision pamaonero ari so outstanding. Vakaona munhu waMwari achidarika Elisha achienda kune nzvimbo yaindoparidza. So waidarika nepanonzi paShunemu, ndo vaigara mukadzi weShunemu. So waipfuura nepo achienda kundoshumira kwaari kuenda. Amai andokubva vaona ari kupfuura, ndokubva vaadresa the need of the man of God. Dambudziko ravakaona nderekuti munhu waMwari ari kupfuura nepamwe zvichida anenge aneta, regai tivake eroom pamusoro pemba yedu, kuitira kuti kana akudarika nepamwe anowana hake pekuzorora uye nekudya achipfuurira mberi nerwendo. Handipo paendwa naElisha, he was passing by Shunem. Kune kwaaienda achindoita basa. Handina kunzwa kuappreciatwa kwake nezvaakaitirwa kwaaienda. Padaverenga panotaridza kuti ane zvaakaitirwa panzira paaipfuura napo. Kureva kuti kune mukadzi akaramba kupfuurwa nemunana wake, kuna akaramba kupfuurwa nebreakthrough yeupenyu hwake. So chaakagona kuita chakaitika chekutanga ndechekuti akava nekuona kuri so outstanding, kuri so unique. Haana kunzwa munhu waMwari achiparidza, but akati munhu ari kupfuura apa is a holy man of God. Sanaiti dzimwe nguva Elisha pamwe akareka state kechipasta zanzi akamuona achipfuura nefika state kenyasha akamuona achipfuura kwete achiparidza kwete achiprofita. He was passing by. Zvinoda kuti dzimwe nguva muupenyu kune blessing iri meant for you to attract kana une kuziva kwekuti haifanirwi kukupfuura. Mufunge Mwari ndewe munhu wese, asi haaitire munhu zvinhu munhu wese. Saka uchiona zvinosiyana. Statement yekuti Mwari ndewe munhu wese iri correct, but haasi munhu wese ari kusangana nekuita kwaMwari muupenyu hwake. Kune vatone mubvunzo kuti Mwari wacho ari kupa handifanira chandiri kuona chiri kuitika. Ndichokwadi Mwari ndewe munhu wese, but anoattracta Mwari kuti ushande muupenyu hwake ndinonga munhu pachake. So aipfuura nepo achienda kwaari kuenda ndokubva aattracta. I relate this story nekuunderstanda technology kuti kune masaisai izvezvi eDSTV anopfuura nechero pamba, but hamuna right yekuona zviri kupfuura kana musina kuwana dish nedecoder, which means pamba penyu izvezvi pane masaisai ebhora riri kutambwa but harioneki. Kusvika wagona kuattracta what is passing by. So pane nguva yekutoti zvaunenda kunoona panext door iri TV shida izivo tinoona madzimai. Zivo ndiyaunoona panext inotopfuura nepamba papo. Zvoreva kuti ukasaziva zvekuita unofungidzira kuti zvinowanikwa kunext door. Gamba mauri zvinogona kuwanikwa ukaziva zvekuita. Sometimes the church inoda kuudzwa kuti knowing what to do matters most. Kuziva zvaunofanirwa uchiita uye nekuzviita. Nekuda kwekuti kazhinji vanhu vanofungidzira kuti zviri kuitwa naMwari kune imwe chechi ndokuti Mwari ari kusarudza, ane vanhu vaanoenda kudarika isusu. Aiwa, difference iripo pamabelievers pamachurch knowledge. Kwete Mwari wacho iwani ndiye mumwe chete, asi ruzivo uye kana maziva kuti munoitei nazvo. Mvura yatinowana kubva kukanzuro inobva kulekchero tamuhwani inokusembisa dzimba dzese muno muHarare, vanhu munosvika pamwe pamba zvichida pane 5 liters yemvura. Inyaya yekuti container ravanoshandisa kutrepa mvura iri kuuya mumba from the lake ndo maliters avanowana. Kwete kuti havasi connected kulekchero. You can be connected to a great river, but nokuti mumba mako une chigubhu che 2 liters unowana 2 liters. Hauwane zviri beyond the capacity to handle on its own. So Mwari wedu haasi Mwari ari too special kune imwe church is the same kumachechi ese, but haoperate the same nekuda kwemaonero uye nemazivo. Genesis 22 verse 14.
And Abraham named the place Jehovah Jireh, meaning on this mountain God provides. Zvoreva kuti Mwari haasi Mwari anopa pese pese, ane paanopa. I want to break down statement yekuti Jehovah Jireh Mwari anopa. Payakatangira ndo panoti paprove kuti zvinorevei. Genesis 22 verse 40. Abraham unoti on this mountain God provides. Pachikomo chino Mwari anopa. Kureva kuti makomo akawanda but haape pagomo reserisi. Sei Mwari aita sekunge asarudza gomo. Ndo gomo rine munhu aenda kunopa Mwari. So Mwari anoti Jehovah Jireh zvinokureva kuti ndiMwari unotsiva zviri kuitwa nemunhu kwaari. I know Mwari vane tsitsi vane mwoyo neupenyu hwemunhu, but is also the God of principles. Tsitsi dzaMwari nenyasha dzawo dzakavigwa mukuziva zvaunofanira kunge uchiita. Pamwe pacho kazhinji patinoti takamirira Mwari itori wrong statement, tiri kutomisa Mwari kuita zvinhu nokuti naiye akamirirawo isusu. Panotopinda prayer uchinamata kuti munoshamisa zviratidzei, vane pachakukwenyepewo unoshamisa hauna zvaunoita. Whenever I go, I want to share this scripture because it's so powerful to me. Matthew 6 verse 6. Inoti kana makunyengetera pindai pakavanda Mwari anoona zvamunoita uchakuropafadzai. Teaching their prayer. Unopinda pakavanda muvharadzo wotanga kunamata. Haribva rati Mwari anonzwa. Robva rati the God who sees what you do or reward you. Which means the reward is connected not just to words but what you do. Kwete zvaunoitwa zvaunoita. Nokuti kune munhu anoti vanhu zvari kundiita zvinoti Mwari haone. Anotoona kuti hauna zvaunoita saka hana zvaakaita nyangwe zvaunoitwa. The God who sees what you do, not the God who sees what people are doing against you. If people can be against you, kana unachiita so, ndofunga Mwari ari kutuviri wangu. Mwari hauye kutuviri wako nokuti vanhu vakakumaka. Anouya kutuviri wake nokuti unomuda ende unomunamata. Kuvengwa haisi guarantee yokuti Mwari anokufarira. Unogona kuita mufakoso kuvengwa kwese. So kuna amai vakaramba kudarikwa neblessing nekuda kwekuti vakaziva how to set a blessing. Ropafadzo makomborero zvinhu zvakareketerwa naMwari kuti zviuye kune vanhu vanotenda vanonamata, but hazvingogara pauri nokuti unonamata, zvinogara pauri nokuti une zvaunoita zvinoattracta blessing iyo. There are things you need to know. Zvaunofanirwa kuziva. Kana Bhaibheri ichiti gogodza unozarurirwa, unoda kuti urikutichwa discipline, urikutichwa humility, kuti nyangwe uchida kupinda respect vari mukati. Harina kuti gogodza uzarure, rati gogodza unozarurirwa. Knock and it will be opened. Harina kuti knock and open. So there are things in life zvekuti nyangwe uchizvida learn to respect others. Nokuti vakawanirwa nanyasha naMwari vari mukati mezvinhu izvozvo. So unogona kunoka and knock inotoda futi kudzidziswa munhu. Nokuti kune imwe knock yekuti ikanoka pamba penyu munotya mukatovhara door. Munotofundzira kuti ipolisi ari munhu auya zvake nokuti haagone kunoka. Kana shoko richitsvaka unowana. Kurati mune zvinhu zvausingafanirwa kupiwa, zvaunofanirwa kutsvaka usika wawana. Iro rinototikumbira unopiwa, rinoti kuti tsvaka unowana. Kurati kune zvinotokumbirwawo wopiwawo. Pogoita zvokuti ukakumbira hauna right yekupiwa kusvika wakugona kuzvitsvaga. Nokuti shoko rinototi ukatsvaga unobva wazviwana. So Elisha haasi kuenda paShunem, but ari kupfuura nenzvimbo inonzi Shunem, ane kwaari kuenda kundoparidza. Asi kuna amai vaita chizarwa chekuona kuti munhu waMwari ari kudarika, we must do something. Remember kuti Elisha haana kukumbira kuti ndi munhu waMwari mandiregera rionewo zvokuita. There are times yekuti God acts in a silent way. Ari kudarika nepaShunem haasi kuparidza, haasi kutaura anything, but akatakura munana womukadzi weShunem. Asi hapana paari kushumira kuti musandiregerera, ndiri munhu waMwari, munoita vana, munokomborerwa pana kunobereka vana, ndine ropafadzo, ndine anointing. He was silent. He was just passing by. Kurati kune imwe blessing yaunoattracta nekuda kwekuti kune mamwe maonero, kumwe kuona, kumwe kuziva. Zvanzi akaona Elisha achipfuura, akaudza murume wake kuti murume ari kupfuura apo munhu waMwari. Let us do something for him. Haana kukumbirwa, but anonzwa kuti I have a role to play pazvinhu zvaMwari.
ndokubva varonga kuvaka room pamusoro pemba vakaisa tebho yechiyo mukatimo. Bible rinoti Elisha musi akudarika nepo wakapinda achindoti kaazorora ndokubva ati Gehazi uya kuno toda kuti mukadzi uyu awaitirwawo zvakanaka naMwari nekuda kwekeye yaaita pamusoro peupenyu hwedu. Mukadzi weShunemi haana kukumbira anything. Mukadzi weShunemi ndiye akakumbirwa kuti unoda here kuti titaure zita rako kuna mambo, chii chaungada, kureva kuti akapihwa an open check, an open door yezvaanoda nokuti aitawo zvinodiwa. Chii chaungada nekuda kwekuti watiitirawo zvakanaka. Scripture inochallenge pakudai so kuti adzimai ndo vakaona munhu waMwari achidarika mumwe murume ndokubva vaudza murume wavo kuti murume uyu munhu waMwari ngaapota achimbogara pano. Ine nyaya yakadai. Inosheka marriage iyi mastatement iwaya kusvika kumbonzwa kuti mai une mudzara usopota achipfuura nepanapa tandi kuti apota achigara pano achirara pano. Ainosheka dzinofambirwa inokurungurwa nyaya yekuti murume ine mudhara wese kuti havana mbereko ende murume paanogara ipapo obva ava nembereko yawo wese. So I thank God for this type of husband. He was so spiritual. He was so good to a level that akagona kugamuchira breakthrough yakauya mumba through the advice of the wife. Amen. Ndirambe kana showara mutaura murume musoro wemba but pane nyaya yekuti kune dzimwe nyasha dzinodirwa naMwari, so that you must be humble as a man to listen to your wife. Mwari vakataura chizaruko through Sara. Sara akatotaura kuti Abrahamu mukadzi uyu nemwana wake ngavabve pano. Mwari Abrahamu zvikamunetsa nekuda kwekuti Isaac raiva ropa rake pakudzingwa haka. Ndokubva Mwari vazotaura naAbrahamu zvataura mukadzi wako Sara ndizvo. Uyu haasiri muti wenhaka pamwe naIsaac. Ava ngavabve pano vaende nokuti muti wenhaka ndiIsaac. Unokuona kuti challenge yanga iri muna Abrahamu ndeyekuti kana message yapiwa adzimai isina kusvikira kwaari panoita nyaya. So kunaona ndokubva ati ndauya achipota achigara pano. Elijah ndokubva auya ari kufanirwa kunge achipfuura but kune chamata kupota achisvika. Vakaitirwawo zvakanaka vakati timuvakire pekugara. Imba yepazasi ine dambudziko havana mbereko ndokubva vavaka imba pamusoro iri kuuya nesolution. Nokuti panogara prophet pamusoro pemba, prophet in those days he was representing God himself. Aitova voice raMwari, aitova Mwari pachake muprofita. Zvino kuti pavakaivaka imba yemuprofita pamusoro pemba yavo vakatora solution vakaisa pamusoro pedambudziko. Mumba mavo mune dambudziko but pavakaimba pamusoro era. I'll explain to you by example like this. Huku paitorarira mazai ndio inocreate the right atmosphere yokuti zai rozochochona. Zai haigoni kucreate the right atmosphere kuziya kunoita kuti rizogona kusvika pakuchechenya. So huku ndio inovhumbamira, which means Elisha paakavakirwa imba pamusoro pemba akavhumbamira the egg of barrenness ikachechenya. Kana 9 months zakwana inguva yekuti mwana achiberekwa abude but inonzwa ananyamukuta vachiti kuna amai push kwete kumwana wacho kuti kama. Ndikati sikapa nikamfana aka nguva yakwana but kandoda kutopushwa nemumwe munhu iyo nguva yake yakwana. Amai ndo vanonzi push kwete mfano hanzi kama nguva yakwana kama nguva yakwana vanozati akabude. Pane anofanirwa kupusha kuti zvemufano zviita kune kurarama ave panyika. So a prophet aita sekunge ndiwo amai, then mwana anofanirwa kuberekwa ndiye anofanirwa kuitwa push the prophetic seed yadyarwa pamusoro pemba. Elisha paakaenda kanogara pamusoro pemba iyi avakirwa pamusoro pemba yamai ava vanga vamudza solution pamusoro pechallenge. So rimwe gore imwe nguva Elisha ndokubva ashedza Gehazi kuti uya timbotara pamusoro pamai. Challenge ina Gehazi ndeyekuti ari kutadza kunzwi because tine vanhu vanofamba nemunhu waMwari but vasingafambe naMwari wemubhiri. Amuzoni mazuva ano kuchechi kune mamonya kune ndipa dza prophet dzapasta vanenge vachifamba nemunhu waMwari but zvimwe nguva havafambi naMwari wemunhu wacho.
nokuti Gehazi nyaya yakataura kuti kuti kaite sei mukadzi zvakanzi havana mwana asi murume wacho achembera ari kufamba nemunhu waMwari. Mwari wakaita chinhu kuna Abrahamu. Abrahamu akura akwegura nomukadzi wake Sara vakava nemwana, but kuna ari kufamba nemunhu waMwari ane nhoroondo yekuti Mwari wakachinja zvinhu muupenyu hwaAbhurahamu naSara, but anopa futi an excuse yakadhirwa nayo kudhara. That's a sign yekuti Gehazi was walking with the man of God, but he was not walking with the God of the man. Zvinoita kuti munhu apinde chechi asina kupindwa naKristu. Zvinoita unotoona nemunhu wacho kuti imemba kati naKristu achiri mubishi. So aripo abvunzwa ndobva ati vakura vakwegura, mumwe macho akura akwegura ende havana mwana. Munhu waMwari ndobva ati gore rinouya nenguva ino uchava nemwana. Mukadzi weshunema haana kuti I receive, haana kuti thank you. Ndandaverenga rati akati munhu waMwari usandinyepera, do not deceive me. Ndakakura ndichiudzwa kunzi ukasagamuchira, ukasatenda haugoni kugamuchira, which is true. But mukadzi weshunema ari so touching to an extent yekuti haana kuti I receive, haana kuti thank you. Akati musandinyepera munhu waMwari, don't deceive me. Asi Bhaibheri rinobva rati gore rinouya nenguva yakataurwa nemuprofita, akabva ava nemwana. Aramba haana kuzvitenda asi zvaitika. Indaiti ukatenda ndopa zvinoitika, which is true. But there is another side yekudi mukadzi paakangovakira munhu waMwari, vanotaura chirungu vanoti action speaks louder than words. So mazwi ake anorivheswa nezvaakaita. Ane mazwi ekuti aiwa zvigoneke, but ane zvaakaita zvinodena kuti zvinhu zvigoneke. Action basa raakaita achivakira munhu waMwari. Kuvaka kwaakaita aivaka wake upenyu kwete kuvakira munhu waMwari. So temporarily aita kunge avakira Elisha, but Elisha haasi kuzogara nawo nekusingaperi panzvimbo iyoyo. Kunoti akavaka a temporal structure for a permanent blessing. Nokuti kana wava nemwana rudzi rwakupfuurira mberi, the legacy yakupfuurira mberi. So you cannot compare mwana nemba. So mukadzi akavaka a temporal structure to attract a permanent blessing. Zvimwe Mwari zvavanoda kuti tiite zvidiki kudarika zvavanoda kutiitira. Zvimwe zvaunotadza kuita zvitori zvidiki kuda. Mukadzi John 4:24 patsime, mukadzi weSamaria unosvika pakunyima Jesu mvura, but ambotaura kuti tsime iri rakacherwa naJakobho neremadzibaba edu, kurati haasiri akachera bisi rake, but haangodawo zvake. Ende akatopa Jesu kapu yemvura, haana losi yaaita, but akanzwa kuti hazviiti. So there are times yekuti zvimwe zvinorambwa nemunhu ukazvitarisa nezvoda kuitwa naMwari. Munhu akaziva zvoda kuitwa naMwari haatadze kuita zvaanofanirwa kuita, nekuda kwokuti zvaakavitirwa naMwari zvakakura kudarika zvaanofanirwa kuita. Akavaka a temporal structure for a permanent blessings. Kuva nerudzi runopfuurira mberi, kuva nenhaka, kuva nevana, zvinodarika kuva nekarumu hwani kawavaka. And remember kuti Elisha haana kutakura imba ipaanga akwenda. Anoisiya. But munguva munhu anonzwa iri loss nezvinotosara zvacho, zvaasingagone kutakura kuenda nazvo, anonzwa iri loss. So mukadzi wakadanwa kunzi uya toda kutaura newe, nekuda kwokuti kune chakanaka chawaita chataakuda kuti denga rikurangarire. Mukadzi uyu haana kubvira aita prayer request kuti munhu waMwari mukaona takuvakira isu tine maissues. Mazwana vanokuudza ndinge rada kupa $5 but ndinga request paside, so request iri attached pachinhu chaitwa nemunhu. It's not bad, but on this matter now, mukadzi uyu haana kuti munhu waMwari kana tavakaimba madya so musazongodarikawo tisina vana pano taurai shoko. Dambudziko raanga ainaro rakasvika palevel yekuti anga akarigamuchira. Ndopane maridzo yangu baba. Une challenge yawakagamuchira kuti ndoupenyu hwacho ndingadipi. But I've come to tell you this. Mwari kushamisa kwawo nekugona kwawo achakuitira zvinoshamisa, nokuti zvikasashamisa haasi Mwari. Zvaunofungidzira kuti hazvichabuda nekuti hauna maconnections, hauna unokuziva mari yacho haipo, izvozvo ndo zvavari kuda kuita kuti vakuratidze kuti ndiwo Mwari. Mwari havakakidzwa nekuita zvinhu zviri ordinary nokuti zvinogona kuwana tete vangu nasekuru wako. Mwari ari muklasi yake saMwari. Saka I love Elijah, nokuti Elijah ari paMount Carmel vachitoti anodaira nemoto ndiye Mwari.
iye akataunganidza huni dzakavaka ati aivavinoti wakatuka mvura akadira pahuni idzodzo. Unoziva here kuti moto nemvura hazviwirirani. Moto ukangouya pane mvura unodzima. But sei Elisha ari kututa mvura kuisa pamatanda ari paauta. Ari kuti the kind of fire iri kuda yaMwari must not be ordinary. Handidi moto unodzimwa nemvura, ndoda moto unoita consume mvura yaiswa paauta. So tsika yaMwari manje ndekuda kuita zviri extraordinary, zviri outstanding, zvinoita kuti zita rake rikudzwe rinamatwe, nokuda kuti zvikaitwa dzimwe. Saka Abraham anonzi ibva munyika yemadzibaba ako evatikoma uye kuno ndichakuita munhu mukuru. Mwari vanozva kuti ndikakonzera kubudirira uri ikoko. Kune vanhu vanofambisa mbiri tisakatomupa loni. Zvakaoma kunyemera kunamata ake pandakagara pasi tanoti anoparara tingazomuchekawo. So Mwari vati ndoda kuti ubve uwane blessing isina munhu waunogona kunongedzera. Why nokuti vanhu vanoda credit pazvinhu. Vazoti kana panhamo nemunhu afa wasingazivi unosvika kutsaka munhu. Unoona ndongonzi vanokutaura sevanogona kuti mama-advice titaitaura hanzwa kumwana. So Mwari vakuti ibva ikoko uye pandichakuratidza and I will make you great. So mukadzi weShunemi ane dambudziko raakatambira kuti inini murume wangu tine makore akawanda uye tatokwegura hapana mwana. There is no problem. Kana ndakuita vanhu vaMwari ndakunamata ndakungoitawo as a duty, as a role, but handinotoziva kuti iyi nyaya hapana. Matambudziko iwayo mulife arimo. Pakatonzi vanorwara vemunamatirwe kuna asingauye iye achitorwara kuti akatoudzwawo chirwere chako ichi hapana. Iye ndobva atone nemakore andadhonza atinongopinda hedu chechi, but isu tine BP. Choti panotonamatirwa vanhu auye anoziva kuti isu tine maBP. Zviri mulife kune matambudziko nemachallenji atakagamuchira. Why nekuda kwetime frame. Wazvitsaya ukadi hapana chabuda. Svika palevel yekutoziva kuti isusu hatina matinoenda. Hatina hama, hatina nomiriraniso, hatina notifarira, mabasa atinoshanda, hana kana mari chaiyo ine misoro ingabatike. Shuwa ndichatokufawo ndiri rocha. Zvinobuda nepapepa pa. Ichocho chaunofudza kuti apa budike. Mwari Jehovha vakati Elisha enda kune mukadzi uyu. Ndoda kuti paitwe blessing yenga isingaexiste mumind make. Ufunge unyanzvi hwaMwari kururama nekutendeka kwake nekugona kwake kwakavirwa pakuti anoda kuita zvinhu zvokuti kana aita anosiya trademark, a brand yekuti only God can do this. Kune zvinoitwa nevanhu zvokuti kana zvaitika muupenyu hwako vanhu vanongoti hayo ane hama kadziri kunzoko ndosaka avakaipai, ana tete vakazodai ndosaka adai akasigwa baba vavo nemashopu. Uri zvai kudaro pasina kana panonongedzerwa, he is ready to surprise you. Zvinoshamisa ndo zvaanoda manje. Zvokuti kana iwo wakuchitaura nevanhu vakakutarisa ukaudza ndipo wakabva vegwarizoti dai asiri munari sana vaiparara. Saura nenguva yakamboswa Razaro, vanhu vaida kuronga kuuraya futi Razaro, vaida kuuraya testimony iri outstanding nokuti vanhu vanorwara vanogona kurikavha even asina kunamatirwa. But Razaro wakafa 4 days ari kuguva. Paakamuka vanhu vakaziva kuti apa hapana chichataurwa kunze kwaJesu. Kurati vanhu vakaziva kuti apa yanguwo Jesu chete, hapana kuti dhokta akazodai, hapana kuti akazoenda kuna specialist, akazoenda kuIndia. 4 days ari kuguva. Solution hapasisina kuya kuzobatwa maoko netoronga nyaracho kubatwa maoko. Saka Jesu paakauya akati I specialize nezvinhu zviri outstanding. Icho kwadi kuti akauya late. Maria naMarita akati dai manga muri pano statement yekuti makanonoka. Vachandinoziva akauya late ane latest. Ndokuita kwake. Nyasha dzake dzinomanifesta ko. Level pano zvinofana kusvika level yekuti vanhu vanoti asi ndimwari. Mukadzi uyu maari hamuna chirwere chinomuudza kuti hauchaita mwana zvichaita. Time yamukunda. Saka paakatonzi chii chaunogona ndikuitire, haana kutaura any prayer request. Akati I'm okay. Tine vanhu vanoti I'm okay vasiri okay nokuti vakagamuchira zvisiri okay. Abvunzwa kuti ngamuitire zvikanzi ndiri right. Zviri right ere mumba musina mwana hazvisi right but zvagamuchirika. Kumwe kwacho kunenge kuzvibata kurikubatirirwa nemweya yetsvina. Indaimboti ndikafamba namambo wangu so tikaenda kana kumba kweshamwari yakabva next door 3 wafana vaiti vakadzi asikana gare pasofa
iwe nungatawaridza Zambia rawo odzati hapana pandara right ukaona pasi pachita right udarika sofa ya problem hakusi kuzvibata hakusi kudzikama idambudziko wakakuwadzwa mentality. Do you know munhu akakwara for a long time anofundzira kuti akashinga kuti akasimba iye akatokuwara haatomboda recovery medication patinovhizita kumusha kuti tinofonera muchembere ndobva kuti musha wakadhuza saka tinovafonera tisati tasumba kuti vafanira kubika vanopinda mukicheni muchembere tave rinosvika tinogona kusvika varimo. Vana vangu vakapinda mukicheni muoneso tikangopinda hatiite 5 minutes kuti madziso anobuda musodzi ivo vanogaramo 2 hours no misodzi. So ndaifunza kuti muchembere akasimba kusvika ndazodiscover kuti mazuva akatanga kugara mumusha aitodarowo kusvika akakuwadzwa system iyoyo zvekuti aitanga akasimba iye akakuwadzwa. Ufunge nhamo chaino todaro chimwe zvaunoti it's okay hatisi okay masikata rebasa izozo kudya manheru hatisi okay inotodzivanji azvisikaizi ungoti wakakuwara saka ukuona kuti it's okay. Kungorwa sadza reino kuma11 hausisina breakfast une inonzi brunch nayo breakfast lunch kwa1 and hauchitsvage zvikonzero seyakanzi breakfast seyakanzi lunch ayo hauna kana basa nazvo wakakuwara wakatambira zviripo une mastatement anokusimbisa so long life chikuru kufema mamwe mafemera yakufemereka mukadzi weshinema atambira nhamo yake akatobvunzwa kuti iwe prophet munhu anonzwa mwari ari kupa opportunity open check chii chaunoda kuti mwari vaite woti ndiri right iwe usina mwana kuda kuti zviriko mukunamata munhu anotopfugama achinamata mwari but ane nyaya dzaakasaina kuti apa hapasisina vanonzi vanhu uya munamatirwa anotoshedzera kuti aiwa kani tine makore namatirai vamwe kuti maibheketi ndimaflu idzi nyaya dzedu tinodziziva idzi. So she was that kind of a person. Akutambira problem selifestyle. Dambudziko rake harisisiri dambudziko kwaari idambudziko kune vamwe nokuti akaona dambudziko racho asi mukati nje chaos akataiwa pana mwana asina mwana wacho haana kana problem nazvo. Now inopedzisira yapart of you chokuti painofanirwa kudzimba unofanirwa kuchitodzimba mese because wakazvitambira ukazvigamuchira you become a problem. Tina vanhu vokuti anodzingwa dhimoni kokuita level yokuti iye wacho hadzingike nokuti ane mafungiro esystem yakaenda. Asaka munhu akanyamatirwa haachoni but life yake yakadoro zvakubachana kuti dhimoni hapana but munhu wacho manje ane madhimoni ari so nomadic anoparate in this way anotozva kuti tinodzingwa munhu akaenda kuchecha anamatirwa tinodzingwa. Saka kana ari mumind yako ari muhati yako ari muspirit yako achikucontrola anokupa a pattern a thinking system yokuti even dhimoni risipo hazvifambi. Unonzwa uri kuchinja machechi mani ezana pana munhu wese achinja chechi wanje asingachinjei bhaibheri anotozva kuti handirevi nhema bandini navo. Dhimoni rikauya mumind zvakafanana necolonization vakamboya varungu vakafamba nyika so even nyange dai vakaenda tikatovarwisa nefuti kuti endai tinozonyora tsamba futi we are open come. It's a system. You cannot fight a system. You can fight a person, not a system. Hey, what's right? But you don't talk about sugar. China gawe, India gawe. It's a system. System is tough to fight. You can fight a person, not a system. So it's easy to arrest somebody and corrupt, but to arrest corruption, it's not. Don't kusunga munhu aita corruption, but kusunga corruption yacho, it's a system. Nokuti asungwa nhasi ndiye abatwa nhasi. Vamwe vaadvanza zvekuti havachabatika ndovari kubata vanhu vari kubatwa ivo vachitoita. It's like kuti God anochengeta makambani
obhabali saka God anogadwana. It becomes a system. So amaya mind mawo vakungoyo kuchechi vakuseva mwari vakuita zvinhu but havasisina that mind yekuti mwari uchaita zvinhu zvitsva muupenyu hwangu. Dambudziko rangu richagadziriswa vakabvunzwa uchiita muvakati muitirei vakati am okay. Ndaibvunzwa kuti ndiri okay handisi okay. Ndakatichwa kumanager nhamo ikava part of me. Zvinhu zvaunoti hazvina basa zvine basa. Ukona Bible rakunyora kuti if you are obedient you eat the good of the land. Uchadya zvakanaka zvenyika kana uchiteerera. If you are obedient you eat the good of the land. Kurati panyika pane zvinodyiwa zvimwe zvacho hazvisi good. IBhayibheri rinoti uchadya zvakanaka zvenyika. Urati panyika panodyiwa but kune maclasses ezvekudya. Saka ivi ukadya usina kunaka pauri inenge iri good because wakatichwa kumanager dambudziko. Hauna kudzwa a mind to outcome of that challenge. Une zvawakatenda ukagamuchira. Even ukatara statement yekuti zvinhu zvakaoma handirambi. But svika palevel yekudzisa kuti iwe unenge wakaomerwa. Because hausi ambassador umiriri vanhu. Ukati zviri sei usati zvakaoma iti ndakaomerwa. Why ndokuda kuti vamwe zviri kuita life is stable zvekudaro. Panofunza kuti hatisi right, pamwe wako vari right. That's why wanza dzangu pasi pakomana mazwana avarori yange tisati atitwa. Tadaikana neimwe bhenzi yakaita sungirwa mabhalonso. Kandi muchato kwene kukororwa vamwe mukore uno. Mukore uno vakomana avarori but vamwe vari kuitwa sei zvavo. Izvo ndozvofanira kukupa nharo kuti iva uri kuona ndowakaita sei. Saka nasa kupe kumanager kugamuchira dambudziko. Mabasa ari kunetsa, it's true. But hauziva here kuti kune mamwe mabasa akutotsvaga vanhu. Ndakaona bepa newspaper nezuro tonzi kuri kudiwa engineer. Kutonga talents kuchireti. Saka unofanira kusvika palevel kuti mabasa etype yangu anonetsa. Life inoda kuvhurike mishana so. Kuregere ngotambira nokuti mukadzi weshure nedambudziko rake ndodambudziko redu vazhinji. Zvinhu Mwari zvaanogona kukupa breakthrough. The devil akabudza kuti haiwa no problem. Nhamo panyika rugare kudenga. Chingozvitambira ndizvozvo ungaitewo sei ndonyika yacho. Nekunzi ndonyika yacho ndomamirire zvinhu. Kungoona chete mubhucha mune nzondo rese nekuti huku dzacho dzadziripo. Tote last year, this week, kuna akatora chimutumbi chese akakupa tsoka mukore uno. Pese paunotenga mabhonzo kubhucha isaine kuti mombe yacho yanga iripo kuna akaenda nenyama mukore uno. Okuoma kwezvinhu kudai. Ukaona pachiwanikwa mabhonzo isaine kuti nyama yanga iripo. Kwete last year nezuro. Pane vanetsika yekupa ari mabhonzo. And it was what we are wired for the best. Hakuna nenda zvemakamanga. But pane paunomanage vana devil kuaccept kusina basa. Ndavana munhu achitenga hembe kubhero. Akaisumudza kudai nokuvabhadhara mhodho yake isheti. Akuenda nokukadzi ukazva mukwasha haina mabhatana. Unoti mumaindi make mune pfungwa inowani. Anda zvakakwana. Auya hake kune zvakapfekwa but mumaindi mukuda iri nyowani chaiyo. Saka dai ine mabhatana akatokwana. Zvaifanira kungogamuchirika kuti andobhero racho rakambopfekwa akasaka mabhatani hamu dzimwe haakwani. Vanhu vanzwa munhu achiti mabhatani akashota. Unounza ishasha idota dzinoda nyowani. Padzamani mamiriro eupenyu kuenda zvisizvo. Ndada kutichalenja mumwe munhu kuti mind yako ndaizva tinonamata Mwari mupenyu ane simba rekuita zvinhu zviri beyond what you think or imagine. Zvakuti vanhu vanofunga inyika yakamira sei is another story. Aiwa is the same God of Canaan is the God of the wilderness. Kana takamirira kunaka kwazvo taakunakirwa sati zvanaka nokuti vanhu vari muKenani vaidya chingwa vaidya nyama kwete nokuti vapinda Kenani but vachiri mugwenga Mwari une zvaaita. The God of Canaan is also the God of the wilderness. Mwari hamiriri kuti zvinake. Aiwa vanotaura vanoti God is good all the time. All the time God is good. Zvati nenguva yatiriyo ine mamiriro zvakaita akarurama mushanu kwaenda ane nyasha.
wakaipasa kupe mind yekugamuchira kuti ndizvozvo so long life ndizvozvo hapana zvatikaite isituation yangu ndo zviri kumhuri kwedu zvakauya kumhuri kwenyu but iwo wakatengwa neropa raKristu iti Mwari change ngaitangirewo pandiri iva nepfungwa yekuti shanduko Mwari ngaitangirewo neni kwedu kwete kugamuchira kuti handozvo kwedu tobva kwatinobva kuno saka vakuru vedu vanga statement yekuti tiri mabranda takabva kure seri muno hamusi medu ndikazodiscover kuti machaina akabva kuHong Kong vatoita zvinhu isu takabva paRilongwe hatisati tiri kunyepera distance Rilongwe neHong Kong kure ndekuti haisingei kubva kure pfungwa dzako dziri kure pakugamuchira zvinoita kuti upenyu ushanduke iva nenharo nelife usagamuchire zvese zvese pamwe pacho hapadi kushinga panogoda breakthrough kushingirira kuright but kushinga kana kutsungirira ngakupe kukunda alabhiston panegara kuwadzana taigerwa mukoto pane chitimuso so kuona zvaida profit but akasikadi kurodza zvikero kana zvisaoyi zvokuti uchidyirwa sooyi kuma musoro zvairwadza chaigona kutaura chete chekuti shinga itsano uri murume mukuru shinga ndauya kuzoshinga ndauya kuzokudyerwa usandishingise pasikafanha kushinga isaoini pazvikero unotikwadza inoti atsano makuru kana akona kumakutsa musiwana Jesu paanoti Matthew 11:20 takurai joki rangu nekuti rakareruka ari kutokuudza kuti imwe saini yekuti ndezvaMwari zvinofana kureruka kunoti zvikarema usashingirire tura ubvunze bishop kuti hamuna zvimwe zvamawedzerera mukuru ari kuti zvakareruka enda zvauma kudaro so azoti kunamata mufaro haisioni kunamata nekumufaro haisioni pakona zvarema so unongobvunza kusi kupanduka kuda kuziva why because muuridzi wacho akati zvakareruka saka zvikangoti remei unongoti hamuna zvimwe zvamatiwedzerera unofambisa zvakanaka hama dzangu Color TV haina kuuya kuzopandukira black and white yakayozobodzwa nechokwadi kuti sheti ndeyeredhi maakuchibvarwa nguva refu asitadekana chikuvita amai avakazvigamuchira zvozviripo ndokubva vatrainwa how to manage, how to handle, how to live in that situation. Samai vangu kudombosha kuti vakakuwara to an extent yekuti utsi kwavari haisisiri problem. Asichatoziva utsi problem kumaziso. But avo akasimba ile ahana vakadhibinzwa kusvika palevel yekuti she's okay in that situation. Unozwa chitobvunza kuti vazukuru makasire kunevanza vazukuru. Vazukuru kuti mune utsi gogo iwo ngonyemwerera so. Uzwa kuti hafana kutaura, asafana kutaura. Very normal. Avasati vakuwara. Chinhu zvinhu zvatakagamuchira muupenyu nokuti takadhemedzwa takakuwara ndoyatinofunza kuti ndo life yacho ndo zvazviri hazvisi. Saka in these days ukaparidza ukatodeclare nyangwe dzimba vanhu kana motikari vanhu vanonga kuchikujaja kuti prosperity preacher kuAfrica kunonzi imba yeprosperity basic human rights. Amuzizive munhu ane kodzero yekuwana mvura kuwana pekugara haisi breakthrough ikodzero. Zvakafanana baba vakatengera vana chingwa mumba obva kuti mazviona ndakapenga hamuna kupenga ndo baba wacho. So my challenge is akadisa pakono kusvika paHoly Spirit that zviri basic is success. Zviri basic chaizvo yato prosperity. Why? Nokuti mind yakagara mupoverty for a long time. So anything chiri nani vakuparidza kubudirira. Hakusi kubudirira kurarama. I've discovered sometimes in Africa zvadodada nazvo hazvidadisi. Unozati munhu akaita passport anozvishaira kuti ndane passport. Anotopa testimony passport yakabuda wanotorwa maoko.
Africa kudrive haibasa kunyika dzakabudirira kudrive iright yako kuti ndomafambira utaita. I remember the season teacher which was when I grew up on to be drive, I got to tell you. If I'm going to drive, I tell you, as your right to work, I will move. The father drive. But for Africa, Chitambi, who don't think one more than I said. What I just said, I will do this, Chakabuda. Let's go. And it's not about the Sumuka. I said, I'm so always. Ino wetu mukura ni mukura la matini shakata mbili tikaka. So mkato shine mbanu chisha uda ndikuitire. I don't am okay. A lot of us we are not okay. But takura mu system yemuka muchira ma problems is a lifestyle. Jodi pano wewe taura kubuda problem hiyo. Nozisa ngafutala tunisinga ite. I know just a breakthrough on pain. That situation hiyo. Ili right hapo is a believer. So Elisha wamara dokvasi wale no ya nenguwa ino uchaba ne mwana. I prophecy apiwa I declaration itwa ngati member mark but that one position of declaration. Ana declare ba road au ya prayer base. Akadanwa mumba malaka. There is a meeting point for a breakthrough. Zvaita zvinoita kusangana na Mwari pane zvaachakuitira. Amen. Elisha akati mushedze auye kuno kuti ngabude muimba yedambudziko auye muimba yanotakura solution. So imba yesolution imba yaMwari yaunovakira Mwari uchishumira Mwari uchiitira Mwari kuti mucheshi imba yauya kuzokonekta iwewe neropafadzo yako. Ngauye kuno nditaure naye kuti there was a meeting point. There is a meeting point. Imba yakavakira munhu waMwari ndo platform yakataurwa zvoda kuitwa naMwari mupenyu wokadzi. Nyangwe akaramba but anga akatsika pa platform yekuti azvirambike zvinofanirwa kuita nokuti une zvaakaita. Mazwi haasi more powerful than action. I'm sure you agree. Ukati kumusikana uri mukomana ndakufarira ndoda kukurora ndoda kuchata newe even achida kuroorwa nekuchata anogona kuramba. Zvokuti ukadzoka after 2 years unosvika akaroorwa akachata. Zvokuti unoita mubvunzo kuti ndozvandaitaura wani. Ndopaachakudzoti aiwa ndakuramba zvawaitaura. Ndairamba chaitaura. Chaitaura ndandichiona. Ndikachitoona kuti bhoera. Mazwi haasi enough. Paari kubva pane nyaya. So mukadzinyaga ataura mazwi anenge ari negative but vakamanifesta a positive blessing because a platform yaakatsika zvaakaitira Mwari. Saka Mwari manje ari kukundwa nemunhu ukamuitira iye manje anotokuitira nokuti ane integrity ndotsika yake yekuti men will not outbid God even in giving. So jana pani zvese zvasvikape Mwari ndiye akatopa the best. Mwari wada nyika nekudaro wakapa mwanakomana wavo. Isu kuti tipe vanakomana vedu hazviiti. Even ndipatsa kudai ndikanzi tifire chechi sorry ndine mhuri hazviiti. Vanangu vokura chikodzi vachiona mafoto. Ndakafira iwewe undishuwa kana ndiwo zvavo. Kana hama dzinomusedza pasaidi muchiriraitiraiti ndikafira chechi handikoni kufira nani. That blessing the favor yakaitwa Mwari is the greatest. Hakuna giving ne blessing ingadarike zvatakaitirwa naMwari. Nokuti muna Jesu mune kuporeswa nemavanga ake takaporeswa. Muna Jesu mune internal life upenyu usingaperi. The greatest gift yakapiwa munhu naMwari is the Son of God. Yes. So whenever what happens, let's give up to the Lord. Let's build the house of the Lord. Let's do this. You are giving back to what God has already done. Men cannot do without God, but God can do without men. So I don't know matter Mwari. There are those as chidiri chiripo. Because Paulo Mwari no sumudzai. I lift you higher. Hakuna mwana anasumudza Mwari. But ukamudaro ndio unasumuka. Chidiri. Kuti ngoni yepangoda usumudza so ndikusumudza. Chidiri. Hakuna mwana anasumudza Mwari. Lord, I lift you higher. Iwewe manje. Nepano pauri papo wamusa kuhaya Mwari. Achiti chidiri. Mozano kadaro usumuka.
Sabona patiri bakuza kudinda rakabhadhara. Tomurumbidza but upenyu hwedu hunochinja. Nokuti kana ukamurumbidza sei haachinji anoramba ari Mwari. So lero pabhuku raGenesis asati akunamata Mwari vanhu asati asika munhu aizvipiga ega. Aiti akapedza kusika aibva this is good. Ndagati ndakuita romazuva anaita apa ndakwantura ndakapeka. Icho chinopisa kapedza kuvaka. Chibabe charoa. Akazvirumbidza ega kusvika paday number 6. Azosika munhu. Saka munhu ndokuapiwa eno. Roho yake yekuti arumbidze Mwari haisi kuti Mwari achinje. Ndeyekuti upenyu hwemunhu huchinje. Ane access, ane mukana wekuti ngirozi kudenga 24 elders dzinotopfugama dzichimunamata. 24 elders dzisina chipomerwa. Opa isi mukana wekuti tsano chingodipiga iwo. But anawo vari 24 hour varipo on duty. But the opportunity is to us. So the other side of worship is giving and working towards the things of God. I'll give you this testimony, then I sit down. In I'm a street preacher, I'm an evangelist. Somebody came to me in time of COVID.